Africa. Them not 21 here. Asi now the awful man, those is 88. Now the good papa suppose mbona kize manje tingana mboripo. Nofana mbopo awful muno. Off nakanaka wakomani. Ha? Ajoka boita muno chimbukutira nje. Hakuna off. Unokoshanda muno. Kana off aswana mwendamberi atizodinya zakadaro manje. Teta kudoka nane off. Wakomana. Get around. Wakomana. I miss you so much. Segundo. Nasce bossa wako. Everything correct. Movie small. Do motabia movie. Don't mind. Sao tôi một vụ sao gió hay là gió mà muốn nó kẹt rất là cả đâu bắt ra thì có đi nó kia nào mà bắt ra mà xem là don't mind. Feel at home, feel free, feel comfortable, baby. Hey, I miss you very long time no see. Yeah, apa ini Nabi? Kan mau dibawa besok. Punya tuh gak pom no kasih. Jadi kenapa bahasa Puge? Nasi namun tidak mau. Kamu sampai belum kan belum. Kamu tidak buat dia itu apa nih? Nasi kamu kasih mati. No kalau kuat ada cuma ini nonton di rumah rumah. Kau tak boleh juga jadi asal apa ni? Kau ada gila dah ibu yang ni. Aku ada gila sudah. Dia pun kacau tak mau. Belum saya kata tunggu kasih mati. Ini kacau buat dah ni dah. Saya putih kan lagi pasal cerita jauh ekor semua. Everything. Semua. Kau mau tahu saya aku tahu. Ada jawab. Urasirwa zvinhu kwese utenge pano karutsirwa apa hapo futi babasa mukomana karuenda kuti mukomana asi izvo zvinokoti agare panapa izvi zvaaenda kuti mwendamberi aita kuti naiwe nemwendamberi uri kuzvifambisa sei iwe ndakakuti unogara mukati here buka kutoerede bhosapo iwe izvezvi panapa pane tsvina handisi kuona zvinhu zvangu hazvisi kuona zvichinyatso kuendeka mushe ani kuti unogara mukati umo mune vanhu vanoshanda muofisi momo iwo wakugara mukati kuzvifambisa sei pakanganiswa ndanoenda kutoerede orit handidadenoona kuti chii chikuitika muofisi kugara ndichikuudza inini usagara mukati muno munofarei aiwa izvo rakanakisa sezvizvo ini ndofara minotimamuka zvanaka ndizvo zvezvezvo unofana kugara tiina dzemasi dzofanaira padinganepo azvitiita katatoitika ipapapa
Aí não dá luz. Já tô falando, nem para o quando você chegou. Pode tunguizar. Ah, não lá, faz a gaita para não agora. E para não agora, ele quer um bom para ser um bom. Ora, ora. Foi ali só os dias. Ai. Ei, não muito não quer cuidar ali, papá. Ei, um comando. Onde Jesus, Jesus papá. Aí, vocês já falaram o que, capaz? Continua não nem será passar por Jesus. Ah, sedikit juga kan, saya pak. Baru usara Cina babas, anu. Anu semua nak jangan dia tu kampas nak kelas kupiwa, Jesus. Tapi pindah merokok kan dah posisi kanan. Asli kan jadi papa kita, pernah nombor pindah kuzi kau ini minyak ngomong. Kau macam ni kau ngomong kerap, kau cerita walau kau juga pernah. Cuma satu ni kalau video ini kau gitu pun bos. Oh, alright. Isso sim é negado. A gente não mostra. Eu não gosto de ir no biaco cair. Ini bolsa quando não fala de uma bizesh. Os alunos não faria, guarda. Oh, não fala de uma bizesh. Uma biza. Ah, jua. Você tá na negócio? Já não fazendo. Mas isso quando o peso da garota. Não sei. Jesus. Ini o peso da garota. Não o garota. O garotinho. Jesus. Jesus garota vai nem buscar na bolsa para. Nem sequer para passar para nada. Mas isso não é de eu eu. Oh, eu pensa da garota. Oi. Tadi suka dia sekarang bahasa kana. Kalau kita mau office ini belum. Dia sekarang ya. O bilhete sekarang mau office bukan bilhete sekarang mau. Eu. Oh, isso. Oh, foi desse. Tahu dah, kita belum nak sekarang dulu. Iwe, kita mau bahasa apa ya? Mau tahu, kuci, mana zoket aku mau. Jangan dia bos. Yes. Itu cara wani dia kawan. Ora. Jangan kita nak wani dia. Oh, saya cakap bahasa saya cakap bangga aja. Cici. Ini kau masih dapat nasi gua. Iwe. Saya suka pada itu. Ini yang sekarang dulu. Dapat macam wani sama kona. Papi. Ini sama ya. Ulos mo yun. Ini. Not iwo kawan. Dahil na obe. Oh. Lek na obe pa Mas obe zako manjiki. Ulit. Foi desse. Dapat zamdalo. Kan pa makapita pa niya mulo. Dapat mais alguma seja você. Dapat mais alguma seja. Do pada ni msana ani. Buda msana. Msana buda. Ini msana. Dapat obe ko. Dapat buda ko vare. Ini msana buda. Ugani vara dai. Dapat vara buda. Ini msana buda. Msana buda. Pasti ko na buda buda. Aga batu buda. Aga batu buda msana ni. Endo bana buda ko kai ba. Iwe. Obe zako izi. Unozoti ureti. But obe zako izi maona ndi kudzidaka. Unzoti ndofara zvimabiza. Endo zveka mabiza do ime. Manga muri tu ipapo kati tu. Nimsikani wekopo. Andizoteka na uchiti muironi mama muri tu. Ndile veni kauli. Biza namba 11 ngeni. Biza leti namba 11 ngeni. Kuwina do. Zikulingana ni wao. Anga msikani banga karanga rezi. Andikuona mira kadaro. Andikuona munhu akarara akadaiso. Andise akonizo. Ndiani uyu? Ndinainike uyu. Ndinainike. Iwe. Kuwina. Inamba 9. Dawine nasi. Biza dawine. Ndio peto ziti. Mapinda mabiza. Uyu ayo dawine. Unaona mbele. Pero komana Baru gate mana gate. Abakomane bawo dari nise draw 1. 1 je. 1. Apa cium? Kayak gitu bang. Wah, ini. Saka basa ndogo na bwana. Hapa kaka. Vya. Romati. Iya, oke dah. Anu orang ngomong dia, anu oke. Ini apa begitu? Oke dah kan juga. Asli gimana nih, Jos? Cuma pindah kan dah. Saka gimana nih, Jos? Ini gaji, kamu kita sudah gaji. Oh, gaji. Kalau gaji sama dia sama basa. Sempre não chama de bater. Olha o que fazer, Mulu. Uma filha não tem que se nada.
Ndeka msiketi chef. Iwe, atina mafanizi ni wanzo. Anasika mafanizi ni kupita mchongo kisi kangu sina mask. Unakuwa pakati no mask no entry hapo. Hapana pana mbona pakani mwanyema mask. Iwe unazoea hapo. Ndio bozone nje. Yakulu. Ano ndio pale hapo. Pakati ya. Fabi. Ndikuona madziro chete mdhuru chef. Asi mfano wewe ndiye hata nunge. Mama munitengera pada kana kanganisa kabani. Pakapane pipa rangaripa. Kwento zira kuti koneshe zvamutara zvibete. Asi una mask iri? Una umanje umpini usina mask. Umkatu? Oh. Tena pisa pipa. Ndio na kupusa uleso. Ndinayo chef. Ndinayo chef. Kumani. Yani zvinazvinwa ngate. Kusinawo. But still, andina mwega bai. Sei. Gara pachama. Kama zitashi. Right. Pisa kwa mask yako. Unovara ni mwana? Anofara chose chef. Amire munhu dzakadiko kumaoko. Aiwa munhu dzinovara chete. Alright. Ndiwe wauya pana pandika. Chokwadi chef. Unoitowaniyo? Inini? Inini pachirungu ndonzi chidhodho. Pachishona ndonzi chidhoroto. Iwe. Unaweza kufichika iwe. Alright. Unaishi chumba ile? Chituba? Ndinacho. Acho patiri poshe. Toni. Tiripo chandakafika nezirona nesi muchipatara. Ndakatobaiwa. Iwe. Ikatire COVID ke. Hazvitariripo. Aiwa. Ngachitupa. Ndiri. Ndinauropisa. Iwe. Ndo chandinacho ichi. Waitsokwane. Ndingacho. Right. Iwe ukaenda kuchikora here? Kuchikora ndakaenda chef. Kubva kuprimary university kusvika kuindoshopping university. Ndati chimbomira zvemafanizi neni. Chimbomira zvemafanizi. Ini kana ndichiwana munhu unomu. Hatidi vanhu vanoseka. Zviri kunzwa nani? Hatidi vanhu vanoseka. Kungoti inongovawo romupurogiramundi chete pandechida kunyatsotsananguro zvakanaka chef. Alright. Ini handite zvemafanizi. Ndakasiyaniyo. Anjira, ndida kukubatsira. Iwewe une 5 level here uyu certificate. Ndinazo chef. Unazo? Une chii nechi? Ndine blue, green, maroon, pink newhite. Iwe. Ndochiita ukita ulezi. 5 mavhuro sacha mavhuro ndakashi. Ndakufunza zvemavhuro sere. Kutera fundo yako yekuchikoro. Kuchikoro. Aiwa ndino. Pamberi pamwari chapani ndinoropisa. Wataura chupa? Handina. Kuchikoro kuda unopasa hakuna kuti maorerwa. Handina chef. Buda kweli. Kuda kweli. Right now kweli left now. Buda kweli. Ambition. Ayo, apa pana kana basa rako apa? Buda kweli. Sumuka. Chimopedze nuwana. Ndio zangu koma na basa. Yes. Ibasa chairo. Bati chef. Iwe. Tutaneza kweli. Ndatienda huko. Katika mfano nisitaratu hili. Kafana kwa basa mana. Ngende zimkoma. Mwendamberi. Yes, boss. Yakuno. Yes, boss. Iwe mwendamberi. Yes. Wewe mkomana kwa hizo zikunoma. Naona ko. Inaonyesha ukija wewe kuno. Mkomana. Chef. Ini ndakufanya nini? Ajiri chef. Koko manyira kupi kumbeli na hivi. Usamanye kumbeli. Ndakatiza kutamu. Ausibire wandeka waona kutema uniko atoropido. Uko atoropido? Mama nuko na mabebe. Ndio stona mali ndikati fisi ndikuifananiza. Kani kufananiza uke. Walifananiza? But ndimi chete chef. Ala kufananiza. Walifananiza nani?
amusiri mugido wakambonimanyisa here kumana nekoko kwapotswa ndizvagumura. Iwe, ungatifanidze nebwere. Ungatifanidze nebwa. Anyasi kutamba neuke. Makafanana tsine nzwara tete nebvudzi chef. Iwe. Musati unotadza kuwana basa nazvo here. Iwe umfana iyoka. Unenge unoita madhama iwe. Asi ndakakupinza basa ka. Ati tofane kunakirwa nekuseka panapa chete. Chef. Munogane kuseka. Kuti ndazoona kubvotera kwese tichatora nyaka. Oimbisa zvamafanizi chete. Asi ndakutaya kuda kukumisa. Hauna kumbotaya kuda kumira kutaura mafanizi ako. Kumombo kwaikwana neni chef. Kumombo sekwaikwana neni. Ndataura mafanizi chef. Tisade kuedza nguwa kana kuwadza muna mato. Basa warwana. Ndaiwanda. Maita basa. Ushungo. Matemai. Mwendamberi. Mazi. Mutombo yese iyi yokutaura iyi ndiyei. Asazewo nyika baba chef. Zvawazokotaura kungoti pamhofu apa. Pamhofu wagona. Asi hauzotaura mutombo yakawanda ka. Zvinoziva chef. Pamataura payo kuti musandikwana zvipanapa. Zviri kuendera mberi. Zvinoende paredhi. Aiwa. Basa rako warwana ndika. Saka chef. Imimi samamanager so anditika. Yatibire kunyora muri patebhuru penyu ka. Ndizvo. Ndichinyora muri patebhuru pangu osama balance ka chef. Iwe. Unoedza kuti mabharani. Handiti mabharanzi. Unonzi mabharani. Kana kuti kideki. Handiti ka. Ndizvo chef. Oya. Ndizvozvo. Izvozvo basa rako kunyora chozorwana haisi nyaya. Chozokuitisa basa iroro. Izvo zvimbozvimira kumhanyira kumberi sereka. Ndizvozvo. Saka langu nderei chef. Iwewe uchange uchingoklina muno muofisi. Kuita sei? Uchingoklina kuna kuti zvakamira sei. Kutsvaira? Kutsvaira. Samukati. Iwe kutsvaira kuti basa iri basa iri. Kutsvaira kwabonzi zvikomukadzire ka zvikomurume. Ibasa rani uchikupa. Alright chef. Right. Chitoroto. Chef. Andikuona apa. Pane basa ya. Apa. Apa pano nina. Munobhekerwa makeke kamutatu. Makeke. Vanobikirwa sadza. Vabikirwa ka. Ndozvaunenge uchangochita sei? Uchiita uchibikira hambuchi mastaff angu aya. Ini kubikira akadza. Eka. Chef asa kunoti manyanyo era kuti. Anzokuita bikirwa nani? Pamangwana ndakuona kapeka dzidzi. Aiwa isinei. Ibasa rako rokuti wabikira uchiwapa chikafu apo. Makuseni unobika tea apo. Saka ndechipota ndikopa nezviro. Aiwa. No. Iwewe unodya zvinhu zvakaita siya. Chef. Semushandi. Pandatoimba. Aiwa. Ari kumushandi. Auke chef. Ukasada kudaro basa rinolishaya mani. Ndandisandi kudai basa chef. Alright. Chokwadi chef. Ndopenda chef. Mwendamberi. Wakuita zvemabhepi panapa. Adzimai vako? Kunokwasikana ndimbokunzwisisa iti mboyetsa kunzwa aiwa mira iwe gara apa ndokwako kunokubasa kwakunoku chitombogara apa aiwa gara basa apa gara apa tida kunzwisisa nyaya unokubvunza chii chimwe chaura kuti inokwangonzwa kuti ndamemendambi dzimwe nyaya ndedzei dzaoda kunyabvunzisa ivavo. Munofara zvenyi? Aiwa, ini ndinofara chezvezvo ndinosipa chezvezvo. Ndida kubvunzisa mushe kuti chikomana ichi changona chikadzako murume wenyu kana ndiani? Asi
Nenda kuti nyendo kuziva mushe. Saka panapa maitogara muchiuya here kana kuti zvanga zvinhu zvemusi uno muchete. Kushanda komana. Ndiye mushandi wangu iyi. Handina chimuitira nebasa rake raanenge achiita zvekutamba-tamba nenhindi basa. Nesho. Avo. Saka ndazimai na. Ava kava. Ndio azimai yangu. Apa kuchashaba bekusa masiri. Wapi? Apa. Newada vipi? Mahobi manje. Iwe, unaona ni mahobi wewe? Nini? Emtini jailire nini? Ngani jero shapakadaro. Andi matrange. Utaka kuta sei. Mani basa ukupera. Mani ta siku kamgashene de basere kutere kuchaire. Ndio ngashaire nayo. Sorry madam. Mama kaita ini baba kama mwa breastfeeding yacho muri paya. Anti muri kweta zvebase tune basa emtini jailire. Mtoro wanda kuti simba zviyiwa nemwa. Mtasimba. Mama vatanga vaonda saka zosimba wani. Iwe kuno chijerera vanhu handiti. Okay. Basa rinopera mtara kuzika basa rapo. Aitokwanise kushwa ashwa she. Ngaitopere. Sorry she. Ashwa misketa hapo mwe. Zoburu Zodo mtsemuse. Andufara she. Wala ni basa dipeni. Asnaisha. Kauna ni amtauna. Akubundo she. Ameno twakabwera pa breastfeeding. Iwe, ndo mlili wao mani hawadai kusiba ipa mani. Ndo zvakava. Boss. Manje moto ya direct yakuya. Moto ya direct yasvika, direct vauya. Wazvinzera. Hanzi direct yakuya ka. Chitomboya kuno. Yeah. Unomira kubhato. Zvewana kwayati. Yes. Mawanjeje. Yes. Zvino chef. Ndazopera musherinya dzenshe. Iwe, nyaya dzodongo kambira dzimwe nyaya dzidzi dzako, nyaya dzibvunzwe. Dzimwe dzibvunzwe nyaya idzodzo. Ndaona makashatirwa kasha. Iwe, zvode kutamba dzimwe enda uku, enda kuita basa rako mani. Okay. Mawana angwana.